litazwange anodiwa mudare rino. Muzukuru wangu asi pamusoro mambo kuti nditi muzukuru wangu pari zvino handingabvume mupanzwa nekuti iye akandiramba akati andizive. Vari kuti guva haringafukurwe, vamwe vari kuti ngarifukurwe. Ndobva panda unofungirwa kuti pane kushereketwa huri kuitika. Ndobva ndakuti mese muende kune vanoona vachakutaurirai kuti vachenese zvamuri kuda kuitwa kuti zvakajeka here kana kuti hazvina kujeka. Hazvisizvo? Amai vakanga vagere apa ndikavabvunza kuti munozvigona here, vakati ehe tinoenda. Ndizvo? Izvozvo. Mudare muno vakati tiri kuenda. Saka ndiri kubvunza kuti muvuri wavo unofanira kugara pawakanga ugere tichisimudzira nhau yedu tichienda mberi. Saka ivo ndo wamirira here. Changamire. Uri chii wewe? Ndiri sekuru wavo mwana wazvizemai vavo. Saka mai vamuri kuti amai vasina kuuya ndo wamirira. Uyu chii chako? Muzukuru wangu asi pamusoro mambo kuti nditi muzukuru wangu pari zvino handingabvume mupanzwa nekuti iye akandiramba akati andizive, asi ari mwana wemwana watete vangu anodzishupika uyu. Saka kana akakuramba iwe wamboberekwa unodzoka futi mudumbu here? Ndo pandinoda kubvunza kwamuri nokuti ndinida vakuru kavanenge mukuona kazvinge dzivisa kumaoko yako. Ndesaka ndakushedzai tiuye tiende mberi patakasidzira. Chandiri kuda imhinduro. Mupurisa wandakakupai kuti mufambe naye ari kupi? Mambo wangu ndinonga kuenderewo zvinhu pamberi kana kuti kuchi. Taura hako maoko yako yaise bistable, usakupatika. Iri nako kuti kune nyaya iyi yakazenge yaiswa kuHigh Court, manzwa. Nyaya iyi chinzi inofanira kunge ichipinda tibatsirane nenzira iyi. Amarege ambopedza tipedza kutaura kwa pedza ako kutaura mwanangu. Ndobva zvazi kune nyaya iripinda kuHigh Court muswe Friday zvireva nezuro. Saka nezuro wachina manje woti kwanzi kwamambo kwaHigh Court zvichidai nokuti matsamba achina mamwe achina zvanenge vachitesa vanenge vachiudhuku kunzvimbo dzaanenge atesa vanenge vachigara mambo. Saka pamanje handimunyepere mambo wangu ndakutaura chinonzi chokwadi. Yebo. Chinozoitika ivo. Chinozoitika ndechekuti mambo ndechekuti mauri azvinenge zvichitaka zvinogona kuuya zvinenge nzira yakasiyana siyana nekuti pekutanga chaipo dare richitanga kutonga mwana akaramba akati achinongedzera mai vake achiti anonzi Rita ado amai vake vakagara kuEngland vasikana vachichengeterwa vana vavo naiye uye vanoti Rita wachona iye mupaona manje. Saka ndinotiwo mambo amire kuti munobatongo sei Changamire wangu kana muchiuno mwana nhasi uno wakugara kuEngland, mwana wako vana vako vaichengetwa nemunhu iyeye nhasi uno wakumupandukira nekuti wakuti amai vako vasumuke panzvimbo yavari iyo yavakavigwa. Kuvigwa kwakaitwa nigiri eni kunigiri kumbudzi haasi Rita uyo akaviga iyeye, ndi amai vake vanonzi Emma Mupofu Chibaya Moyo vane bhautosoro rako iro rakati Chibaya Moyo irere ndo vakataiwa mwana muzvaashaya ngachida achinovigwa kupi panzvimbo iyoyi, asi achivigwa panzvimbo yandi kunyepera akanga ari peri mukweru uyu anga asipo mukweru yanga asipo akanga ari kuEngland. Chitererayo unosvikirwa here? Wete chakamiri hausvikirwe chitererawo. Nhau iripo haisi kumagariro yenyu yepanyama asi kumagariro yevafi vari nyika dzimwe. Ruzinzwa akafa akavigwa kumbudzi akasiya mwana wake. Mwana wake ndiye ari kurotswa, ndiye akauya nedare iroro achiti amai vake vari kuti
abve uko aenda novigwa kumusha. Saka inini ndinoona exhumation yacho mapepa zvese zvazvakaya zvikafambirwa ameno kuti ikoko kumudzi ikoko kuti parinda imimi muri mhuri imwe chete vamwe vakwenda nogara kumakuva ikoko vachidiridza vachichengeta vachidzivirira imwe mhuri kuti yesvike ipapo. Varidzi vamai akavigwa vari kutoda kuti bise mai vedu kubva uko, then dzimwe hama dzoti aiwa kwete azviite. Ndesaka ndakati kana pane ushereketwa huripo moenda kumaprofita kana kumidzimu kana kuti kun'anga kune vane masimba ekutaura chokwadi. Mapanzwa chandaitira kuti ndibise kuti hapana chaenda aenda kunombudikidzo. Saka iwewe munhu muterera mubvunzo wangu mumwe chete wandiri kubvunza pandakasidzira dare rangu ndakandakapamirira. Saka iwewe kana wauya wakamirira amai vakanga vagere apa iwewe uchimbonyarara nokuti iwewe ndaona hausi kuziva pakasarira dare. Iwewe ndakatuma mupurisa wangu kuti afambe nevanhu ivavo. Saka ndiri kuda mhinduro yake kuti kwaakafamba chii chaakaona chinditaurira mupurisa akaenda nevanhu avo. Tsamba yakabva kupiri tsamba iri kuti yakabva kupi? yakabva kuna Rita. Irunzi Dear Community Court of Chief Makope, reference case number NZV 27 of 0224C. Shupikai Zwange versus Sandram of and Rita Zwange. This letter serves to confirm that I, Rita Zwange, will not be present on the 18th of May 2024 for the judgment. Firstly, I would like to express my disappointment in the failure to deliver judgment on time. We would have avoided escalation of the case. However, now it has gone to the High Court. Therefore, we will direct all our time and resources to that effect. Regrettably, I will not be available for the ruling which you can do or address in my absentia. Witness Charles Uredemandim. Your witness. Mupurisa paukabuda pano uyo mukadzi mutema anga agere apa achiti ndiri kuenda kunovhenekwa pataurwe chokwadi noti panga pane maregations yanga yaripo. Sei akazotadzapo akaenda naye here? In fact makafonera vachigwida kuti fonerai vanhu ava vafambe nokuti ndoda kuizoisa judgment musi wa18. So vachigwida vakandifonera vachida address phone number. Saka ininiwo vakazondifonero anovarita achiti inini handitende mumaprofita kana n'anga. Chitendero changu hachinditendere kuita izvozvo. Saka handizvikwanise. Ndo mhinduro yakapindura. Mushure monge ava vafona. Ndichiwedzera ipapo nechinanga. Inini ndakafonerwa neavo vachida kuti mazuva edu akukwana ekuti tidzokere kukoti. Saka kwatakati tiende kwekwe zvafamba sei because mumwe wedu asati aziva kuti ari kuti kudii. Ndopandakazofonera gonzi phone number. Zvinenge zvino ndakandatarisa mubhuku mangu pandaona namba dzirimo ndopandavafonera inini. Ndikati amai mazuva edu akukwana ekuti mudzokere kukoti. Muchaenda rini kune zvakatsanangura pakoti paya kuti muende munooneka kuti chiri kunetsa chii pakati penyu. Ndobva vapindura vachiti ini chitendero changu hachindibvumire kuti ndiende kunopinda kune zvimwe zvitendero kunotsanangurwa kana kuenda kumwe kuno. Saka ini handisi kukwanisa kuenda ikoko.
ndikatenga musuye makatenderana nedare kuti mimi munhu unokwanisa kuenda kuita zvatsanangwana mambo zvikanzi zvandikutaura ndezvandokwanisa kuita handisi kukwanisa kuenda ikoko ndozvandakaripindura nechinamo. Saka ndoda kubvunza imimi imba dare vedare muri munhu kuti uyu munhu uyu akauya akagara asina kumanikidzwa, asina kudhakwa, asiri kurwara, akataura kuti tiendesei kwamuri kuda, kun'anga kana kuvaprofita kana kumidzimu kwandinongoendesa vamwe zvinhu vanombobuda mumatv umu kune zvinoita zvanetsa pakati pemhuri vakatendera vari avo. Handizive kuti chitendero chavo chakanga chisipo here pavaizvitaurira mazwi avo vachindipindura. Ndiri kubvunza iwewe sekuru wacho. Yevo Changamire. Changamire. Nauripo. Nditaure norumbe iyo papanzwa. Mubvunzo wangu wangoti uyu mwana akaenda kunotaurako kumberi kuti inini handiende kumidzimu kana kumaprofita kana kuti kun'anga. Ndiye mwana Anzadzi yako muzukuru wako akati iye apa akatendera kuti ndiri kuenda. Urupanzisa? Ndotupanzwa Changamire. Auko akati inini handiende kun'anga kana kumidzimu kana kuvaprofita nokuti anorambidzwa nechitendero chake chaanonamata. Icho kwadi? Right. Icho kwadi? Tutenda wepa. Saka mubvunzo wangu mirira papa. Mubvunzo wangu uri kuti paitaura mazwi aya chitendero changa chamboendepi? Ya, ndopindirawo zvangu asipo Changamire ndindiripo. Changamire chiri chinoitika ndechokudai mambo wangu. Mubvunzo wangu uri kuti vaipindura zvaakataura ozoenda kunoshanduka amberi. Iyo nhau yanga iri pakunongedzana. Teerera unzwe, pakunongedzana kuti pane uroyi uri kuitika. Yebo. Urubanza? Inini ndochiti iwewe newe chisumukai tiende kuna chiremba ende anorapa. Then mumochitaiwa ini ndapora kana kuti ndibvumidzwe kunwa mushonga. Asi apo wataura kuti wewe ndinonwa ndinoenda kunorapa. Zvinorevei? Mambo, ndokumbira kumbobvunzaiwo chimwe chete mambo wangu. Unondibvunza kuti mambo mirandi kuti mirira kuzo mubvunzo wangu. Hauna kupindura mubvunzo wangu. Mubvunzo ndati muzukuru wako anga asiri kupenga. Muzukuru wako aiziva zvaiita. Nhau yakanga iripo yanga yakuenda mukati mekuti bhora rakuenda kunogora. Urukunzwa? Nokuti ndaona makakavadzana. Ndakataura ndikati saka ndakukuendesa iwe. Then uyo oenda kunoramba. Kuramba kako. Kuramba kako. Akusi kuramba. Kwandiri nini? Kwandiri nini mambo ka? Inini handikuti kunyepera mambo. Handirambe kutora chokwadi ndinirita wachona pandizvoka ndakamira saizvo zvanditi. Inini handirambe asi handikwanisika kunge ndichiti ndiri kufamba ndiri ndega kandisina ivo mapaona manje. Usina ivo vapi? Ivo vati tinofanira kufamba tisina mambo. Vapi? Ivo vakari vari kufambidzana navo ka. Aiwa. Anditiwe wati wakamirira uyo mwana mukadzi anga ari apo. Saka pa vamwe vako vauya ka. Iye wacho muzukuru wako haana kuuya. Saka ndiye wacho wandaiti muende munogeza maoko poonekwa kuti ane tsvina ndeupi. Saka uyu wako uyu haana kuuya muzukuru. Uyu auya amira. Changamire. Pamusoro mambo wangu. Ndofunga ndikaite soke. Alright, okay. Masabuku yangu mumwe chete ngabvunze munhu kana kuti ndawane zvanobvunza mvunza. Pamusoro ine china nikuona kwangu ka uyo gurede mauyo haana chaanguritsa apa rita asipo. Pamuri
kutotaura kuti zvazvitomudariita zvaakabvumira pana pasi kopindura pamuti chikuti chanditadzisa ndichakati kana ndipaipa ndakabvumira kuti pamareva tinoenda chakazonditadzisa ndeichi neichi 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 ururema wehambo zvikwanisa kuti asipindure zvitumwa muzukuru wake musikana zvasipo nhasi yakasaina mwe munhu aifanira akaenda nacho kunanga kumaprofita zvasipo dayakasiya ati udaii nhasi dai tichitocheresa nyaya chokwadi Okay, just hold on. Iwe vaida kwedzuma vakaramba kwedzuma ndevapi? Ndimaininzita. Ndio vakaramba kuti vabodi amai. Iwe ndaona rusunza rwako ruti. Muzuri mama. Kunganya pamukamboitaura ndakandimo kudarira. Na uyakaita pandisikana kuwa. Nevari kunzi amai vacho. Panyaya panenge pakatarika nyaya yekuti amai vomusikana uyu naamai vari sezvinezvi ambuya vane mwana upi mumwe anova amai vomusikana uyu zeti vakanga vazodedzwa vai vakapezotaura nyaya vaiti ini hatigone kuita izvi hozi sisi vangu neni hatina ruma rimwe chete ndomazvina tikamboita nyaya iyi saka yataurika pai munenge makazosira pakuti nyaya inoita kuti pafambo kuti zvinokwanisika here kuti munhu anobviswa paari aende panzvimbo ine vamwe zviri zviri kuya kuuyu musikana uyu amai varinzi amai ndo zvavairamba vachiti handina ukama pavamboita amai kuchinjani kumazwi vachizibvunzwa kuti uyu ndiano wako uyu musikana achimboiti handina ukama nani daraida handirimo. Okay, fine. Saka now iyi nevadare inotongeka sei kana vamwe vachichinja magoposi pamusoro echangamire ndofunga ina handambokwaniswa mukana wekuti nditaura. Number 1 pakavigwa amai vangu ndandiripo handisi kuzoti vari kuti angasipo ndisisi vangu indi handirimo muno but vakavigwa ndichiri mwana mudiki. Number 2 egogo vanga varipo amai vangu vakasajesta kuti mama vavigwe ikoko asi munhu wese akavigwa kumusha. Number 3 amai angu vari kumuka vachitaura kuti chindibvisa ikoko onai makuva ari kugredwa ndoda kuendawo kune hama dzangu kuchiweshi handiti. Ende number 4 samoni risina kuverengwa randachedzerwa panapa nderekuti izvo ini ndakati amai nini vanoroya hanzi ndakataura 2008 ndichiudza amai nisetu kubva 2008 kusvika izvozvi zvika I think nosvika pane 15 years changamiri uroyi hwemakuhwa wandiri kutongerwa ini amai ndini handambobvera ndaona vachiroya ini handina zvandinoziva ende kumaprofita handina kuramba ndini ndaifona ndichiti toenda rini neniwo hachisi chitendero changu kuti ndiende kun'anga kuti kuenda kumaprofita asi nekuti ndiri kuda kuti amai vangu vavigwewo ndo zvandiri kuda kungoendera chete changamire wangu. Nyaya yese iri kutenderedzwa chinzwi hapwa dziri kusunungurwa nzi vana vakazenge vazosiwa chienda kuuk zvataitirana changamire kuti vana vachengetwa asizvo zvandainga pano. Nyaya ndangoinga pano cheteka ndenyaya yongoti dai amai vakabva varamba ukati havadi kuti mabhonzo abviswe ende haikoti yavari kutaura ipa vakaita iri samoni iri haikoti yange yagara iriko kudhara vakatoya vakandikwirira dare haikoti itoriko haikoti yatova nemwedzi ndingadai ndakadzokera kubasa inini ndine vana vandakasiya asi nekuti ndine chishuwirowo chekuti amai vangu vavigwewo kune vamwewo nekuti haasi kana zvavari kutsanangura ava vari kubva mukutsanangura vachiti hanzi amai vangu vakauya vari mwana wokumusana vakaitwa se hazvisiri izvo. Ambuya vangu inini amai vangu vana baba vavo ivo amai ndiriita vana baba vavo vamwe vasikana variko vana baba vavo handiti
havasi kuti ndamai vangu vega vekuti havana baba vamwe chete. Nyaya haisi kuti ndipesana nehama dzangu kana kuti tinongedzerane kana kuti tiite sei. Inyaya yekuti dai ndabvumidzwawo vana vangu kuti vasatorwawo mapikicha kana vachiendawo kuguva. Munhu ari kudiridzira iko kuguva kwaamai vangu naichangamiri zvekunongedzerana. Iri ndiripo nhasi chero zvikatonzi macheza muprofita nhasi mushedzei izvozvi. Andiudza kuti pandakaisa bakatwa ndikaisa zviyo paguva raamai vangu ndepapa ndakambobata mushonga kana kutosvipira munhu kana kuita handina inini muupenyu hwangu. Saka ndiri kuti dai inini handikwanise futi kuti ndiende nemumiririri waamai inini kun'anga. Ini ndoenda mvuri wangu ndoenda maoko angu ndiogezwa mumiriri ogezwa kwete. Kana tati mumwe nemumwe ane mumiriri wake ini mumiriri wangu tomira panze tese. Kana zvanzi amai inini inini amai inini topinda tese handikwanise kuti ndiende nasamwana mai inini vasipo. Right. Ndinozva kutsanangura ndisaka ndataura kuti apa pari kuchinja magoposti nokuti hauna kunanga munhu uroyi. Asi pane zviri kuitika paguva ipapo pakabayiwa bakato pane zviyo zvakasimwa panguva apa haasi kuzivikanwa kuti akaenda unoita izvozvo ndiani ende achizviitirei zviri pachikama chenyu. Saka ndakataura kuti muende munocheneswa. Zvinokuramba kuenda kunocheneswa kureva kuti pakati penyu mumwe ipapa ane mhosva mumwe nemumwe ipapa ari kuziva zvaari. Saka inini kuuya nokupa oda kuti endai munoita zvakati ndiwo mapiritsi yandinopa kuti nhau yakafanana neiyi ipedzeswe neanoziva. Hapana kurangana uroyi asi uroyi wazoenda kunobuda kuti akaenda kunobaya bakatwa paguva ndiani nokuti riripo. Nekuzobvunzawo kuti mufa akafa sei. Hatichada kumhanyira kubakatwa chete Changamire. Takuchida kubva tibve kumudzi kuti mufi akaenda sei pasi nekuti tinoda kubva tangonovhunzawo tiriko nekuti miChangamire mufi makamunzwa achitaura. Takuchida kuti tichinonzwa kuti mufa akati chii. Panapa ndakabhurwa last week but one pandakauya Changamire musipo inini munhu wese aiva munhu wese achiti chii munhu achiti chii handizvi. Asi inini zvikanzi mhepo yacho iyo ngaiuye pamwe ingozi pamwe maprofita azodai pamwe ichi pamwe uchaitiswa zvengozi vanhu vaingojaja mhepo aite iwaifa here kuti ukaenda panzapa omiri. Amai vangu inini vakandiperekedza pababa vangu inini ndakasvika zvebaba vangu ndikazanai ndine 31 years now ndine 45 years vakandiperekedza kusvika pamusha pababa vangu kusvika planeti nevanhu vakafanana neni vomuka vachinzi ngozi munomudari. Kana imi muri kuti munondiziva pandinogara munobaziva. Yebo ndiri pakati pekuti nditaure. Kana tichifamba tichakadaro inini handisi kuzorogera chakaipa tichienderera nokuti inini wacho ndinofanira kuti ndidzure mudzi unenge wakadzikisisa kutsika dzedu nemurawo wedu. Munhu akashora oda yandakanga ndapa yekuti yakabva mamuri ndichiti ndokuitirai sei kuti mutumbure munzwa urya. Vakabvumirana kuti tinoenda kwamuri kuti tiende. Mumwe oshanduka amunzira uku kuri kushedzerwa kuti kune bakata rakamira ruda kuti rinoonekwa kuti muridzi waro ndiani. Mumwe oramba kureva kuti aramba kandiri inini panapa mukoma wangu akaparara kumushako vanhu vakauya vana vangu vakati ndimi masara madhara handei shedzerana atete venyu. Ndakada kuti
zvikanzi imukangoramba chete ndimi ndakabva ndapfuma kuti ndozvama kunditi ndini handei ndikataurira vakoma vangu vese ndikati handei vakatisa mukombi tikaenda pajeya muprofita akazikotaura zvakataura kana waramba ndiwe nokuti pakutangwa pakugadzikwa kwepoto pamoto tanga tiri pakuwirirana kuti tichazenge tese tiriko ikoko saka high court kukastomary law aiwa ndio kwandinomirawo kai ini ndiri wekuhope kumadzinda kawo iya pada apasi kuda chirungu chemadhigiri apo pakudawo inini nokuti kwamakabva muchiuya ndimi vekubva kumalaundi no iwe unobva ndogara kwakodzwa kwakodzwa chivanhu unochiziva nditi kodzwa saka chivanhu unochiziva kuti kwamangu kunoendeswa vanhu kumaprofita kana kung'anga kana kusvikiro zvikuru ndinoesvikiro rangu kuguruve apa ndinenge ndichipamikana kuti mungati mambo vatidzvinyirira kana zvaomesesa ndokuendesa kukudzimu wenyika handiwa zvinhu saka apa inini nhasi ndiri kupa judgment kuvepo kwemunhu nekusavepo kwemunhu ndiri kupa judgment saka iwewe wati ndiwo wauya ukamirira vasina kuuya saka kuuya kwako ndinobvunza lita ndiani zita shupikai saka chauri kuda kuti uitirwe nedare chii inini chandiri kukumbira dare kuti rindiitire ndechekuti number 1 mukana ukazonzi wawanikwa tidzokere kumaprofita tinotarisa kuti amai vangu chii chakavauraya nekuti kana tazoramba kuti tisaone kuti ndiani akauraya amai vangu kataita se kutora amai vangu vachiuya nyange zvikanzi mudomba zvavo kuti ndingovatora tivaradzikewo pavakasununguka ndizvozvo chete zvandikakumbire zvekutukana kana kupesana nevamwe handisirizvo zvandaingachangamira ndangoingawo amai vangu kuti dai mandibvumira sekubvumira kwamakamboita pakutanga amai vangu vavigwe chete zvimwe zvekuvengana kwete asi kana zviri zvekuti mukana uripo aiwa kumaprofita nekung'anga kana inondotomboziva chitendero asi zvokuti ndiende nemumiririri kwete ndoenda nazita rakandinhingirikina rakandinyorera kuti ndiuye ndo ratinodungamidza rikonoti mumiri wemweya ndiani angakurudzirwa kuda kuti uende naye maverenga samoni verengai kasamoni vakuru vangu uyai uzoburitsa pachena uroyi hwawakandinanga kuti ndakauraya amai vako vanova mukoma wangu. Hold on. Iro isamoni limwe Adisire nyaya. Adisire nyaya. Imwe yanga saka apa lita ndiye akanyoresa iyo. Nopacho patiri kuti apa ngatange tapedza iyi. Nokuti iyi iri apa ndiyo inoburitsa musamhanye kunokasika kuti wandinanga. Anokunangai mudzimu kana muprofita kwamuchaenda. Kana uri muteo unoitwa ndochananga munhu kwete munhu. Ini nasiri ndakanyora amainini ndo vakanyora zvakanaka saka ende apa ansa kune samoniro riripo ndiro racho ndakutoripindura izvozvo. Samoniro riripo iro rekunanga uyu kuti wakananga lita uroyi rinochenurwa nenhau iyi iri pamberi yekutanga. Saka pari zvino
ndiri iwo ndo zvawataura kuti ndo zvakuda tizviitika. Pamusoro echangamira inini ndiri kuda kuti tiende ndinoona kuti amai vangu vakaurayiwa nani, akaisa bakatwa ndiani, ende inini handisi kunanga mainini vangu, handisi kunanga mumwe munhu nekuti handizivi kuti zvakafamba sei, hapana munhu wandiri kunanga. Asi ini chichemo changu ndechekuti dai mangu ndibvumira kuti amai vangu vaitwe mudomba, ndo pane nyaya dzese dzeuroyi hwemakohwe hwa2008 hwakuzoya 2024 inyaya yekungoti tidhileye nyaya yemudomba chete, kungoda ngoti nyaya yemudomba ivhiringidzwe. Ini ndiri munhu anoenda kubasa, ndinotoriwo nevana Changamira. Ndingadai ndakadzokera sandira kudzokera nenyaya yekuti zvakandikoshera zvemudomba waamai vangu. Nyaya isomborika neyeuroyi ndekungodhileya chete. Zvinokuiswa pachivanhu mudomba woitwa uripa vanhu zvakei vanochizapata anotakura sekutaura kwavari kutsvaga zivo yekuti vaite zvinhu zvakanaka. Saka apa iyi nhau iyi ndiri kupa judgment izvozvo. Ndiita kusauya kwake kusauya kwake kudani nekusatevedzera jera zvakawirirana mudare. Nekusateza zvakawirirana mudare rino kuti vaende vanochenuka. Ini mambo kushora imombe nembudzi mombe nembudzi. Chechipiri mwana wemufi ndeupi ndiwanishipikai shipikai ano tora mudomba
ndowataura wa mai vake kubva kwauri vakatwa rakaiswa paguva nezviyo zvakasimwa shupikai ane kodzero yekuti vabate chokwadi kuti akaisa zvinhu izvi ndiani kamera wedzerai nekuti kuti mufa akafa sei tibva tangozvichenuriswa pamwe chete kuti mufa akafa sei mufi akafa sei eni mufi akafa sei eni eni Lameki eni Lameki anditi vavinzwa ndike ndazinzwa changamira wangu wezitana njani nozvichaositaema ziwange Charles Taruvinga Goredema Ziwange Charles Taruvinga Goredema Ziwange Goredema Ziwange Ziwange uyasikapo yamuzukuru wako yebo dame na anonzi anizitera Rita Ziwange na Rita Ziwange Ziwange muyende kuno tevera zvarevo namama handiti wasinzwisisa okay zvatongwa judgment panhau iyi Rita kusauya kudare nekusatevedzera zvakawiriranwa mudare rino kuti
vaende vanochenurwa. Mutongo uri kuti iwe Rita kushora unobisa mombe nembudzi nokuti akambowirirana ukazotadza iwe kuti uende kunozadzikisa uchiti chitendero chako achikutendedze kunoita nzira yekuchenura. Chechipiri, bakatwa rakaiswa paguva raShupikai, paguva raEni, nezviyo zvakasimwa. Shupikai ane kodzero yekubata chokwadi kuti akaisa zvinhu izvi ndiani, nekuziva kuti mufi akafa sei. Eni Lameki. Shupikai anotora mudomba wamai vake akatenga Samoni ndiani? Inini ndine ndashedzwa. Ndiri kureva akatanga kutenga Samoni pakutanga. Ndini ndakatanga kuuza hama inini. Hama inini vazonditiwo vakundudza vachiti ndakavati vanoroya. Alright, fine. Iyo ndiyo yamuchazoendesa nami. Saka iyi ndinoti yopa yapirira kwanhasi. Andiri mabvunzo vaGonedium. Yevo unotenda changamiro wangu. Shava ndini? Yevo. Ndatenda shava. Saka iyo yeSamoni rechipiri manga makarimirira ndima yakuzorimirira futi. Wangu. Alright. Yevo. Saka pane yekutanga iyi yamanga mavinga ndoti ndo maperero ayo ndio judgment yacho. Manoro. Right. Saka Samoni rechipiri ndore uroi. Ya ndiro racho ndore uroi. Nditi ngariverengwe. Pachena uroi wawakandinanga kuti ndakauraya amai vako vanova mukoma wangu. Ziyazobudisa pachena. Ziyazobudisa pachena. Kuti uroi wawakandinanga kuti ndakauraya amai vako vanova mukoma wangu. Ndiyo rumirira Rita. Sunda ukolo Rita. Nditaura pachena. Ndinotaura pachena. Ndiri pamberi pamambo Makope. Ndakamirira Rita. Ndakamirira Rita. Zvisina nhema mukati. Mwari ngandibasirewo. Shupikai. Ndosumudza ruoko rwangu rwerudyi. Ndichitaura pachena. Ndiri pamberi pamambo Makope. Kuti handireve nhema pamusoro pazvo. Mwari ngaandibatsire.
ameno mambo mapoke kuti nyaya yomunhu anenge akanangwa umwoyo anofanira kuya kutaura pachena ari iye achipupura kuti uyu mwana wangu akandinanga umwoyo nokuti mumiririri akasiyana nomutauri anenge ari amene kuti mambo mutauri unozviona sei. Ndinokutenda murau autotendedze unoti kana uchiuya kudai unouya uriwe mbune mumutumbi wako apana kumirirana apa ndokuti mutombo kana unobuda kuno anogona kuramba. Tine makesesi yakadai akamboitika mumashure. Saka uyu mutakuri wemazwi kuenda kunotaurira amutuma Peter Zwange anodiwa mudare rino